verse number 8 ndo panonzi naMwari, gadzira nyoka yendarira uiturike padanda, ani nani unenge warumwa nenyoka iyoyo haachafi nekuti watarira padanda. Ani nani anenge arumwa akangotarisa panyoka yedanda yendarira iri padanda unopora. Vana baba nana mai, ivhangeri yatinoparidza, ivhangeri yomuchinjikwa, ivhangeri yetsitsi dzaMwari, ivhangeri yorudo rwaMwari, ivhangeri yenyasha. Hazvinei kuti wakarumwa nenyoka zvakadini, hazvinei kuti wakarwadziswa naSatani zvakadini, hazvinei kuti wakarwadziwa ukafa zvakadini. Ukatarira kunyoka unorarama, atarira kunyoka wairarama, aitarira kunyoka waipora, kunyangwe aparara zvakadini. Zvino pana John 3 verse 14 and 15 Jesu unoti, saMozisi wakaturika nyoka parenje, vana vaIsraeri vakaitarira vakapona. Ani nani achatarira kumwanakomana waMwari, mwanakomana waMwari uchaturikwa padanda. Ani nani unovimba naye uchaponeswa. Ani nani unotenda kwaari uchava noupenyu husingaperi. Nyoka iya yakaturikwa naMozisi parenje, kurenje yaimbirira Jesu waizoturikwa pamuchinjikwa, wakaturikwa pamuchinjikwa, mwanakomana waMwari, kuti ani nani unotenda kuna Jesu haachaparari. Ani nani unotenda kuna Jesu haachafi. Musoro wenyaya yangu nhasi ndati unoti, tarisa kuna Jesu, tarira kuna Jesu. Kana uchinge warumwa nenyoka, tarira kuna Jesu. Kana washaya rugare nekuda kwokuti watadzira Mwari, tarira kuna Jesu. Kana washaya mufaro mukati menyika ino yakatukwa, tarira kuna Jesu. Kana warwara nezvirwere zvinorapika nezvisingarapiki, wakavata uchigomera uchirwadziwa, tarira kuna Jesu. Kana uchinge wafirwa nehama, wafirwa navana, wafirwa nomurume, wafirwa neshamwari, wafirwa nevari pedyo, rega kuora moyo, tarira kuna Jesu. Kana waomerwa noupenyu, rega kutarisa kuvanhu, vanhu vanokurasisa, tarira kuna Jesu. Kana warambwa nomurume, warambwa nomukadzi, warambwa navanhu, warambwa nehama, tarira kuna Jesu. Iye haakurashi, iye haakurambi. Kana wavengwa nevanhu nekuda kwemabasa ako akaipa, kana wavengwa navanhu pamwe hauna chawavatadzira, iwe ramba wakatarira kuna Jesu. Kutarira kuna Jesu, kutenda muna Jesu, kutarira kuna Jesu, kumugamuchira Jesu, kutarisa kuna Jesu, kuuya kuna Jesu. Murume uya akanga vakaroverwa vari vaviri pamwe chete naJesu pamuchinjikwa, umwe wavo akatarira kuna Jesu, umwe wavo bhuku inoti wakatarira kuna Jesu, atarira kuna Jesu akati, Ishe mundirangarire kana masvika muumambo wenyu. Ipapo Jesu akati, nhasi ndichava newe kuparadhaisi raBaba. Murume iyeye haana kutarisa pamuchinjikwa pakurwadziwa kwake, wakatarisa pamuchinjikwa waJesu. Akatarisa kuna Jesu Mwari akamugamuchira, akatarisa kuna Jesu Mwari akamuregerera, akatarisa kuna Jesu Mwari akamutambira, akapinda muparadhaisi raBaba. Tarisa kuna Jesu, usatarisa kuvanhu. Tarisa kuna Jesu, utatarisa kuvaprofita. Tarisa kuna Jesu, usatarisa kumadhokota. Tarisa kuna Jesu, usatarisa kun'anga. Tarisa kuna Jesu, usatarisa kanya kumachechi. Kumachechi kwakazara vanhu. Iwe kana waenda kuchechi, enda unotarisa kuna Jesu, enda unotsvaka Jesu. Meseji yangu inoti, senyoka yakaturuka murenje, vakatarisa vakapona, na Jesu wakaturikwa pamuchinjikwa, kuti iwe neni titarise kwaari tigoponeswa, tigoregerwa zvivi, tigoyananiswa naMwari. Mwari ngaakuponese, Mwari ngaakuregera, urege kufa usina kugamuchira Jesu, usaparara usina kugamuchira Jesu, usararama upenyu usina Mwari. Tendeuka ugamuchire ruponeso, tendeuka ugamuchire kuregerwa kwezvivi, tendeuka ugamuchire kuyananiswa naMwari, tendeuka uwane rugare rwako kuna Mwari. Vakatarisa kuna Jesu vakaponeswa. Vanotarisa kuna Jesu vanopiwa upenyu usingaperi, vanoponeswa. Rega ndinamate. Baba, ndinokutendai nenguva yekuparidza Jesu kuhama dzangu, kuvabereki vangu, kushamwari dzangu, kunevezera rangu. Ndinoreverera vanhu venyu, ani nani anzwa shoko iri ngave nechirevo mukati mahana yake, ngaarove nehana kana asina kugamuchira Jesu, ngaashayiwe rugare nezoro kunyangwe kana asina kugamuchira Jesu, kusvikira atendeuka. Ndinoreverera vanhu venyu vanzwa shoko, kurege kuvapo unofa asina kutendeuka, kusavapo unofa anobva panyika pano asina kugamuchira Jesu. Mweya Mutsvene, konesai moyo, konesai ndangariro, komborerai umwe nomwe anzwa shoko, ponesai, murape umwe nomwe anzwa shoko, rangarirai vanorwara,
rangarirai vari mukutambudzika, rangarirai vakaomerwa, vane misodzi pamatama, vane mwoyo iri kurwadziwa, rapai mwoyo. Rangarirai nyika yeZimbabwe, munaise mvura yayo, muipe makomborero, mukomborero utungamiriri, nyika yedu ive norugare nokubudira nomufaro. Ndakumbira nokutenda zvikuru nyika yedu izive Mwari, zviratidzei kuvanhu venyu nokuda kweivhangeri yaJesu Kristu. Ndakutendai, ndakupai mberi Baba muzita raJesu Kristu. Amen. Verse number 8, ndo panonzi naMwari, gadzira nyoka yendarira uiturike padanda, ani nani unenge warumwa nenyoka iyoyo haachafi, nekuti watarira padanda. Ani nani anenge arumwa akangotarisa panyoka yedanda yendarira iri padanda unopora. Vana baba nana mai, ivhangeri yatinoparidza ivhangeri yomuchinjikwa, ivhangeri yetsitsi dzaMwari, ivhangeri yorudo rwaMwari, ivhangeri yenyasha. Hazvinei kuti wakarumwa nenyoka zvakadini, hazvinei kuti wakarwadziswa naSatani zvakadini, hazvinei kuti wakarwadziwa ukafa zvakadini. Ukatarira kunyoka unorarama, atarira kunyoka wairarama, aitarira kunyoka waipora, kunyangwe aparara zvakadini. Zvino pana John 3 verse 14 and 15, Jesu unoti, saMozisi wakaturika nyoka parenje, vana vaIsraeri vakaitarira vakapona. Ani nani achatarira kumwanakomana waMwari, mwanakomana waMwari uchaturikwa padanda. Ani nani unovimba naye uchaponeswa. Ani nani unotenda kwaari uchava noupenyu husingaperi. Nyoka iye yakaturikwa naMozisi